Muzuva ranhasi vanoziva kuti izuva Zimbabwe pakana rusununguko kubva muwadzvanyerere nenyika dzasingadi kuti Africa ibudirire. Asi zvisinei tabva taona kuti aiwa pane vaya vataura vachiti aiwa maveterans eZimbabwe aiwa vakarwira mahara nekuda kwekuti vakarwira rusununguko asi muchiri kungotamburwa. Saka ndapinda mumashoko atogwa nepage yemasoja inonzi Majaira zinofana kuti bosubscribe bolike wotina on the bell icon. Nekuti page yearmy inonzi Majaira sanonyora vachiti makafira henyu mahara ana mnangagwa nemhuri yake Obeti Mupofu nevamwe anambwa vabe zvavo upfumi hwenyika. Mnangagwa, his wife, children, cronies are smuggling our minerals meant for the betterment of our country and its people out of this country to their personal votes. Ndo mashoko anaitwa panapa nemajaira vachitobva vaposta picture remasoja vakati aiwa makafira mahara. Zvino sezvamuziva kunyangwa uri muveterani wakarwa hondo uchinzwa mashoko ekuti aiwa wakafira mahara unoziva kuti mumwoyo mako unyatsa kuita pain yekuti aiwa apa tinenge tozonyatsa kujairirwa. Imi munoti kudii muchitasa situation iri kuitika muZimbabwe nemashoko ari kutaurwa namajaira kuti munoti kudii nemashoko awa asaiza vanhu zikamweti pine mucomment section medu mbotudza mafungiro enyu. Musangano subscribe kulike sinokutina on the bell icon. Tombochalo mabhiza nokupa pano paZVAITWA News Live.